Ita damziro kushaya anozama. Aiwa. Ziyashu inonakidza zvekudaro. Ya, chabwino. Aiwa, zvatendo nasekuru. Imwe muridani kwa dzikuru. Hanzi muri kana banda makadiko. Kana mukachenda panze mamariza. Hanzi basa renyu mapedza kana makachisununguka henyu. Vanongo vazomboyerizve. Hanzi usaende usina kuona sekuru. Ya chakuchemerera pakumarizira. Muchashedzwa pekupedzisira. Pane varifuna kuzamenya ndichireva. Sekuru pane pavaroda kuti wozovaridzira vachitaura. Chabwino. Apa ndikufasa rero siku ratakumana nalo rero rafika rero ramurapaza nchitoa Banda. Nhasi sekuru vari kufara zvakanyanya nezuva ranhasi ravasanganisa nemukomana anonzi Banda. Ukamuyangana mwana mungondo. Ukamutarisa mwana mudiki chaizvo. Asi pankani ya ufiti achitangati muntu mkuru. Asi kana dziri nhau dzeuroyi anotoremera madhara achembera chaiwo. Zvino kwaine angwadama pansi. Asi kuna sekuru Tasvu anopfugama pasi. Kuti afika pamvindo paramvindo. Kuti asvika pamukuru wevakono vevaroyi. Loti ine ukaona wachoka pano uchipita kutsogoro, uchamba uchipita uchida dzaufiti ukadatiwa kumana na ine. Zvanzi wakasvika mudare rasekuru Tasvu panyaya dzeuroyi wabva mudare masekuru Tasvu oramba uchikontinya nenhau dzeuroyi. Unenge usina kusangana nasekuru Tasvu. Chosa magopa idzo. Omamba banje. Kana wauya panapa padare rasekuru Tasvu wafambira nyaya dzeuroyi wakaramba uchikontinya nawo uroyi wabva panapa padare rasekuru Tasvu unenge usina kusangana nasekuru Tasvu unenge wasvika usina kusangana nasekuru Tasvu. Zvono pano inzonzi dzinachi watatu. Hanzi kana nemiwo kana makanzwawo zita racho kuti Tasvu zvinoreve kuti Tasvu. Tatsura. Tatsura vanhu. Ndinozungubisa mamasika mapfeka. Apa yangana pana Sejangwani pagonde ukaona murapaji aita Sejangwani akufikira uno. Hanzi chitarisai nhasi munyama wamaita pane mukomana anonzi Sejangwani. Makaona mabuditsirwa nasekuru tsvimbo inonzi Sejangwani. Ndio inabvutorense. Ndiyo ine matambudziko yese ine nharo dzese inopedza matambudziko. Na uyu Mwangato. Ne uyu unonzi Mwangato tsvimbo iyi ine pfumo inonzi Mwangato iyi. Enja kuipa. Ipfumo rakaipa chaizvo. Ukaona ndapata rapaji wavira ndapata. Wakaona sekuru vakabata vakomana tuwa wakabata Mwangato naSejangwani. Zeti kwaipa. Munofanira kuziva kuti panenge pakatoipa. Zvakanaka. Ingane anokureva nawo kuti ndikufundisireni kana ndiuche. Aiwa, nhau iri kutaura nasekuru haisi nhau yokuti ityisidzire mimi ana Banda kana kuti mutye sekuru ava. Hazvisiri izvo. Uwana pasi pazuva? Unombona pasi pezuva panapa? Paribe matasvo kana days. Hapana kana matasvo anosvika kana 10. Ndine 1 tasvo. Sekuru Tasvu i1 chete. Zvakanaka. Tipasane moni. Ngatimhorisane vazukuru. Aiwa, ife tiri bwino ife titopera imwanza kuti muri dani. Sekuru kuno anofara vanotyira imimi kwenyu kwamabva kuti kwakadii uko. Taona kuti dzidzi tulombotwa kuti bokuza kuti ukaenda rero ukapatiwa. Hanzi taona kuti zizi. Zvinhu zvako zvaunoshandisa hazvina kukudza, hazvina kumbokudzawo here kuti kwaunoenda kwakaipawo. Aiwa zvakandiudza. Paida sidzirana ematsikana. Sekuru. Kuchoka pari ona apa ndikufasa chinhu chimodzi ndikufasa yangana murapaji ari kunze kuti ngope yake tsopano yadani. Hanzi chimunyanyofadza sekuru ndechekuti chimbotarisaiwo mukomana ari kunze uyu kuti utano hwake pari zvinezvi hwakamira sei. Pautano hwake pari zvimwe zvaihauri nani sekuru. Zvasiyana. Zvakasiyana nekumashure. Kwapa kuchidwa kuuya paida leo kuti mbwere sete tamwai muri kubwera. Hanzi ko kunonoka kuzodzoka paita kataurirana kuti mudzoke zuva radheti 7. Chii chakazoitika? Asi aramba kuuya Banda. Asi Banda akakunetsa futi kuti auye here? Kusaziva sekuru ndofuma pamwe zvinhu zvake anga kumbokikikidza nezvinhu zvake kuti agone kuyanana nezvinhu zvake kuti auye nazvo. Saka mabwere mudarongekera?
Hanzi saka pamatoya makagadzirira. Atoya nazvo. Saka mabwera sei musinganetsani? Kuuya kwamaita murodhi matoya muchiwirana mamusinganetsani here umu? Hatichinetsana apo napo tichingokandizira nasi tichingofamba chete tichiuya. Yeah, twatomite so. Iwe enda nasechangwana usipa musuwa apo. Ndanzi nasekuru ndatumwa nasekuru kuti nditakure tsvimbo yawo iyo inonzi Changwani tiendese pamusiwo. Inkani timarizari nayo tembo iyi chachimbamba ichi. Nhau iyi hatidi kuti tipedze nayo nguva. Chachimbara ichi chimunya. Kuti uyu angari mamuna akari namakani mai. Hanzi sekuru anozviziva kuti uyu angari murume wechidiki asi anga ine nharo dzakakura kudarika zera rake. Asi fara nifuna kuzanira kumarizira. Asi shoko riri kutaurwa nasekuru auda kukudzai kupedzisira. Waremba adaenda pansi. Sekuru vainzi sekuru waremba akaenda pasi. Nankani yamakani. Nenhau yenharo. Iwe chosa chipumajeshi. Mzukuru tibvisiro wachiri maoko iyo. Ndiwe auda kuti sekuru vasa kontinye newe matare yako here nhai muzukuru? Ndinangofuna kuziva kuti wazosarinda zvinhu zvako urasivoni. Hanzi kana kuti uri kutarisa nguva kuti wozozivawo mangwana kuti zvinhu zvangu ndakazvisarinda nenguva ipi? Kwete sekuna ndati kanganwawo. Kwazivai mupwere ngati pamoresana timve. Hanzi ngatidzokororei kumhoresana kwazivai muzukuru. Tinosimba makasimba here sekuru. Chabwino. Zvinotendwa nasekuru. Ndafamba kwino masiku era mudachoka pano ari. Mazuva amakabva kuno aya makafamba zvakanaka here nhai vazukuru? Inde. Aiwa takafamba zvakanaka sekuru. Tamatizirana pakureva kuti iwe ndifuna kuti ubwere nazvinhu zvako. Makapedzisirana nasekuru pamakasidzirana ndepekuti iwewe Banda enda unotora zvinhu zvako uye nazvo wega. Ndizvo rini? Ndizvozvo here? Chokwadi ndizvozvo. Saka apa ubwere nazvo? Saka kuuya kwawaita wauya nazvo here? Hongu ndauya nazvo. Wauya nachani nachani? Wauya nei? Ndauyawo nezvandaishandisawo zvino. Inde. Kubwera kuenda nazvo waita kwakatiziva waita tani? Kuuya kwawaita nazvo nhai muzukuru Banda wamanikidzwa here kana kuti wasimuka wega kumba kwako? Ndabwera ndega. Chabwino. Tenga mankwara. Zviri kuboni mupasha kamo? Hanzi zviri kupi mubhegi kamo? Paipa utamubwera zvinoborosa? Hanzi paiva kwambouya nazvo zvichikwana muhomwe. Zvanga zvizvimoonoka zvinogara mupoketi mani. Tenga mankwara umwe aipashita rake. Ndafuna kuti tutatanu. Nawo rimwe gezi. Tabo. Nyang'ani. Ina mpumo yangu umwe aipashita chikari usokonezeka nazvo. Ya, tabo. Otenga konje. Nenda parda alfa kwa mama. Anga na bobo. Nimogera Inde. Dawa choza nemba ya chisere chikutatu uku. Tumsewa kwa kupita ndo nene. chamankwara hii. Fika. Iwe federa ndugu. Mimi sikwedai kuri. Mnazvizvichisa muno muri mazvizvo mawanga. Hanzi mune zvinhu zvinototyisa mumba kuti mune zvinhu zvidiki here. Iye ngamba asamba mankwara ngapati mankwara manawo. Ya ita unge urugeza maoko. Ya! Wa! Mbere yangu. Ya vino. Apa ndofuna kuti uyamboza zvinhu zvako kuti lero zvamara ndabwera zakusiyani kuno. Zvanzi nasekuru chavari kuda ndechekuti muzukuru Banda chiudza zvinhu zvako kuti nhasi ndauya nemi kuno ndauzokusara indai zvapera muzuva ranhasi. Taimire vasobora zvandipasa. Banda zvanzi nasekuru tamirira iwewe handiti wauya kuzosirawo sekuru here mutoro wako uyu. Ngendizviudze. Asi mefana kuzondisivawo kakadika sekuru kokuti ningolawo kungokweretesawo vamwe kuti muzovabata uku. Uona nyaya yako muzukuru. Apana mweso mwana uchidikwa kupengesa. Namushonga. Ukunzwa?
kuzana munhu wakarombesa kupenga taura taura hanzi kukuziva here kuti une munhu wakarombesa izvezvi mwana wechidiki ari kutopenga ya ndikuziva sauraita sei nazvo saka iwo uri kufungei nazvo akatomboisiyei hanzi ngatimboisiya yakadaro tikuenda apo watikuda chai wandikabata wati zvawainazvo uda ndikusire chi hanzi zvawainazvo uda kusiyirwawo chii ukondisira ukadika kumbondindiremerero ukakorombesawo vamwe kata varombesa vamwe vaimajoya kuno kumabasa notombosara nezvinhu hazviite noti makasara nezvozvo makudzokera futi kuno kwatiri ka mucharombesa vaka une makunyongosowo nekwatiri makutisunyaka hazviite ngazvisari apa chandoda kuziva chekutanga takati uda hari yako yawaipira mwana chikafu yawe hari muna hari kabeka didi kukwana hari here yawapira mwana wechikafu ya usiku inofuta ichidzoka kuti akadini nekuva manje okay ya chiuza zvinhu zvako utiratidze asi zvako maisana zvakuparapata waindakatora wega kawainazvo wega hanzi sekuru havasi kuda kuti vasimuke pavakagara chizviudza nekuuya nazvo kwawaita kuzviudza kwawaita kuti ndapenda nokusiyai kwasekuru Tasvu kukura begere mkono ya vakumbosarawo kuno kwasekuru Tasvu hamunoti sekuru vachazokuitaiwo sei mumbosarawo pano kana vachikuchengetai vekuchengetai iwe icho chicho ihari chini hanzi chicho iyo ndomoichira kamo ya hongu ndomandaidira sumutatore chimwe chipa kusoro chira ndichipakati uchiri uchidero chipuzira puzira uchibhabhisa tichipandoni hanzi ichocho ndochonzi chiyaonekana nacho ichi ichi manje ndaiti ndakange ndada kutsvaga kuti ngoma naenda kupi ndochandiretora kana ndada tsvaga kuziva kuti vanhu vauta vari kufamba sei uye ziva vari kundidherera vaya ndochandaimbothuma kuti mboenda unomboona okay ko hari yako bata hari yako umbotiratidza maitiro awaita nayo iyi manje hari yangu ine ngoma ndaisira chikafu Banda tambarira kuti changa. visagumba iwe yamukuona nezvakawanda ka asi zvegani chicho chakubudisa ibvudzi manje ndomaijira chikafu mubvudzimo mbomu bvudzi ato mbichana ndichana che rakatowanda kam Tirani budze. rakangosangana sangana Ranani. kubva reukama naye mukomana nehanzvadzi yangu iri pano iro bvudzi ndinoegera kuchoya kwavo kuti vasaemere choya ya ironi kuti panenge pakadika ndikona pasaida ichi manje ichi ndochakauraya vakawanda manje ichichi kana dai makanonoka kundifedza ndaimbokutumirai mbichana zvimai mamusingagoni maibondera zvinoona zvoitika iyo banda ine nditatatu ava vanonzi sekuru ukatumira chinhu chako kuno chive kuno ndikachidzora chinodzoka napau chinosvika chiuraya umwe nekechiro hanzi ukatuma chinhu chako chichoya kuno kuye chinobvuma kuuya asi kunongo chichasvika chichidzorwa nasekuru pachinodzoka kwauriwewo muridzi chinodzoka chine pawa zvokuti chinosvika chiurayiwewo muridzi mungabotoro machana umu manjiro akanga tikatesara mbichana ndaida kuti tikazare ndokamudende kanga ndichengetera ropa ndakaona kuti mudende timwe tete vanhu makungojairira ngoti timudende akanduka ndanda ndokamudende kangu kuchengetera ropa saka pana nganoda kusasikidza murangarirani mai ndaitotsvaga kuti ndeijayani banda vazimu
Izvakuita ukumanikidziwa here kana kuti zvauri kuitirwa izvi zvauri kuita kuna sekuru izvi uri kumanikidzwa here kana kuti uri kuita nemwoyo wako kana kuti pane zvawashandisirwa? Hapana zvandashandisirwa, ndisi kumanikidzwa. asi wakuda kunzwa uda kusunungura munhu kuya kwandaita nazvo kundati inini rege ndiende nazvo ndisunungurewo mhuri nekusunungurwa kwangu. Asi manje kusunungurwa kwangu kunetsinetsei nekuti kunetene vangu vada kuteta vaiva vanichazidhonza kuti auye kuno kwandanga ndarombesa kuti muzivi wasunungurawo. Nekuti apa pazvizvi ndakadzokera kumba kune chirenge kuchitawo noise kuti muna vabi yangu tisinge sisiri kuwadza. kubva pano wakambozvibata kuti wambozvishandisa vandabva pana ndakuzvishandisa zvazvakupisa apo napo, asi ndaingozvipawo chikafu ndichizongozvitawo zvandaizviita. iri ropa iri unongochitora chido ropa iri Iri ropa iri ndiri kunokutora zvinhu zvakasiyana siyana. Kana ndakangoda kungoendesa munhu kungoedza anogona kungoenda kutora ropa isa munhu kutora ropa rakungoisa imomo. Ndakada kumbotiwo munhu ane nhumbu yake ndida kungoisotorawo ndisotora nditora ropa richinzoisa. Ndakaona kuti ropa rashaika rekudaro ndinene baya munhu manje. okay Zvazvandaita. una makore manganari yako anenge atichobve kubva pa anenge atiwandidze kuma nikuda kusvika kushaira kusvika kuma 2020. saka wataka uri mwana mudika ya tii chakaiteka kuti upohari ndaione shamwari dzanguwo dzaitawo zvadzaita sei zvadzaitawo nokuona upfuma wanga vainawo ibva ndakunakidzwa kuona zvinhu vatangoitawo nanhasi kana nini upfuma hwangu ndinawo. Makatovabvunza kuti sei ubvumo hwenyu hwauri kukura so? Ya vakangondipawo kanhu kadikidika ndakatanga kuuya nako kai ndokakazwi gara kubara zvese. Saka pakuenda kuzvino ndokuenda kakupfumaisika yakaredzi mombe dzari dzameti nyima kurimisa vakati nyama yakafa nyima zvaienda izvi ngazvienzi zvinogona kungoenda zvasi upfuma huita sezvawo upfumi unendepera kanotongwauromba saka mapiwa vabhanda mapiwa yako kadika ike ndivakatanga kuita sei? ndivakatanga kundishandira kana kaishanda sei? kaindudza kuti nhasi ita zvakati famba wakadai so unogona kuwana mari ndowana mari ndaigona kuwana kana mombe $50 hombe. Okay utenga $50 tenga $50 kanopa voice kanda sei? ndaiti kana ndakarara ndo pakaindudza kanenge kachitaura makapodza ndudza kuti izvi zvizvi mangwana wakafamba wakadai so famba wakadai so nona zvakati kusvika ndazvijairirawo ndatopindawo musystem wakomana kuti ndidudzawo zvekuita ndakutopirwawo chi asi wanga kurombesa here ini ndanda kutorombesa nokuti chandada kuti ndakurombesa ndanda kuziva magadziriro nemaitiro ekuti zvidai but iwo vakomana vakakupa ndo vakakurombesawo here kana kuti vakakuendesa pang'anga yakakupa iwo kana kai? iwo vakomana ivavawo vakati ndirombesa kundipawo kandika vakati kandigara mumwe kuti ndo vakandirombesa. Kakaine mhiko dzekuti mhiko dzake dzanga dziri pakuti mombe kana ikafa aidyiwe nyama chindogona kurongosiya komukaka waidya mukaka mukaka waidyiwapo neapa saka mune mombe ngani zvino? mombe ndiri 128. Kombudzi? Mbudzi nearly 215. Chimwe chifuti? Huku handiverengi. Komawai? Mawai mashoma zvavo anosvika kuma 8. Huku 215? Huku handina. Huku mutotadza kudziverenga? Mbudzi ndo 215. Zvokuti takatoya maroad runner tinoita yekuramba. Noita yekuramba. Tinoita. Dzinonaka ere? Hapana kana dzinonakira sekuru huku dzemushonga. But so Banda, kuchakazita kuti munin'ina wenyu pabasa renyu mumutore mumushandise chikonzero uye aishanda chi? Ndechekuti ndanga ndisina munhu wokushandisa. Zvinge zvida kuchengetera.
kusikuchengeta pamunezera kwamasikati asi kuchengeta kweusiku siku zvinenge zvida kuchengetwa uyezve ndaitira kuti uyu ndakanga ndichigara naye akadaro ndoiziva kuti zvangu zvokufamba zvakaita sei nekuti hapana anoromba asingapengeseka hama yake kana kuti mwana wake saka ukatoromba utozoti hama yako kana mwana wako unoita sei utomupengesa ndokuti mushonga wako wenzi waita sei washanda saka ndo makachuza munin'ina wenyu kana mochuza munin'ina wangu saka pazuva ranhasi muchidimbo nokoti riregerere pazvakaita sei zvakaitika kuhama dzavo ndozvandikangokumanira kutaura asi pamaiona upenyu hwake huchiita semarara aiita for 10 years waya munenge muchinzwa sei ya zvakafanana nekuti mimurumuroi kuda kuti majamwana wenyu muchitibatsira amwe kuchema handizose hangu bozi handisi muroi saka kundizozva ndochema here kana kuti muchitibatsira amwe kuchema kuti munhu aita sei hafa asi nevhisaiti chozozva kuti rikavhara saka tiri kungona pana hanzvadzi yenyu nemunin'ina wenyu ndo wamaishandisa kuvamwe vekukama makashandisa kana kuuraya ndianani ndakauraya baba naamai ndikauraya vandikauraya vandikatanga kuita nhangaro vanzi nekuti baba vangu vakuzviziva ndakataona kuti baba pasaka kuziva kwavakuzviita vari kufurwa nani naamai ndikatarowa ndakatanga kurova baba nemheni baba taurova nemheni pavakazongotiwo baba vakuita zvavaitawo amai vakungodaidai vapenda ndaoti amai vakumhanya kuchembera vakagadzira baba kuti vaita sei varara ndakadzokerodza futi kuvaamai saka vese ndobva ngovira pai pakangochaimba nevese ndobva vangotufawo vamatochema semataurira amaita yauchemawo uchiti baba namai vaita sei saka hanzvadzi yako pamwe pamwe payambita kuti pavaenda kunotsvaka kuti zvii zviri kunetsa mumusha vanga vasingabati iweyo vaibata baba mukuru vaibata sei baba inini ndanga ndati basa rachienei chimanje ndaichiudza zvokuita ndatichiudza kuti tishamari wati kuenda kuti kunoenda sei batsiwa ndima ndatichiudza kuti zvozonisika kwemanje nongosvika usanduka sandura fesi sepinduka ende wakababa sabangura wako havana mhosva iva abanguru vanaye mhosva nekuti vane zvavo munoziyana vane zvavo nokuti vakambondiedzawo izvezvizvi kugamira kwavanoita ndakamboti ndimbosota mbisha Banda kuna kuti mafanirwa kutotora zvako zviizi ndingadi tititaura kuti nokuti vakandiedza vandaonati mukuru anogona kundigowesa ndikandimbomutsayambisha asi amuna unotora kumwe chete mene kana takatora kumwe chete tene takangosanganawo shidza sangana patsima saka shamwari dzako idzi mazuva apfuura wabva kunoku zvisafambisa izvo zvezvo havana kumbokubvunza here kuti kwewewe chicha kuti usati wako vapa vakati ndibvunza akati kwewewe inda mazuva ano wasi kubatika paindaneti paindaneti yenyu yekuroya zvikati aiwa apa apo ndichazouya pane zviri kumboita sei zvirumboiti saka ipapo ndovanga ndichida kuti ndombouya nemumwe chete handimuudze manje kuti shako tiri kuenda uko unongoita senge wakatiwa nehanzvadzi dzako unongouya navo uyo anoya tinenge tiripo saka mune mudzimai mudzimai ndinaye ndiwei pamabasa renyu ruri apa imi mbanje aitengesewo pamberi pemapurisa mukadzi haanyanyoziva zvinhu zvakawanda wanda anongozivawo zvidikidiki zvimwe zvikuru zvahapane kunyanyozvida saka mune vana hatina hamuna asi imhiko yekuti hamufanira kuita vana vana vedu tinavo but vana vakungotiwo haiona 2 ndomhatina saka pavana wakadi kutora mwana uchisiya munin'ina wako andada kujawo manje mwana wako yama yako futi mwana wangu yama but ndipane zvandada kuzozviita kuma kana ambochovha amboti kurei because nyiko hadzidei mwana mudiki dzedawo munhu anenge atitsamhuridza munhu
saka unodzoka nawo rini dzimwe shamwari dzako idzi? Kana dzabvuma nadzo hadzibvumeka dzinoita zvekutora aiwa ningwautora NaSekuru Tasvu kuti tine mbowirira ndakomana ngatimbofambayo. Saka ngatiti mvumo wako waparara wawakawana nemabasa ako awaita wakazvipira here kuti kana tinozopedza kuti ari ngatidzokere futi bhozi munhu kana uine mombe dzakawanda dzakadaro uzopedzera wasara kana ne2 akuzokudzokera hatichadzokera zvinei kutangira kopo tichiendawo kumberi nekuti kana vachuchecho vakaiye vakuru ndozvavakatoita. Okay. Paipa pamakauya pekutanga ndindoza rechipiri makatombotiwa reka ndimbozama zvinhu zvangu kuna Sekuru Tasvu. Zvakazowirana kuti chizvinhu nezvinhu maona kuti apa unenge mutunhu une mako. Takangozongowiriranawo zvinhu ndobva zvangondiudza kuti munhu wakaenderawo munhu mukuru. Saka hapana nonoka kuzviita sei kuzviziva. Ndakati zvipopoterowo ndakati mimi ndimi makanonoka kundiudza kuti kwatiri kuenda kwakaita sei. Vanzvadzi kubva makabva panapa tichaure zuva rechipiri ramakabva panapa rei makafamba sei uye mairarama sei kuti muzosvika pazuva ranhasi? Pakufamba kwatakaita takafamba zvedu munzira umo takafamba tichingopopotedzana. Maipopotedzana ichi akatanga kupopotera mumwe ndiani? Uyo akanoti semunhu kawanga ndatakurira musaka sekiti ndanga kupopota kuti iwe wanga uchindidhodza uita sei apa tatsona waendesa kanhu kangu kandifamba nako. Ndakati aiwa isu tichatoda sei toda kusunungurwa ndotoda kurarama upenyu huri nani kana kuti mwana ararama achita sei achitambura achitange ruwe sei izvozvo kudai. Saka chatikuda toda kuti tisu titese titwa zviri nani muchenesewo imi makachena nesuwo tete sei techena kuti rarama chi upenyu hwedu hwakaita sei hwakanaka. Saka zvodawo kuzobvawo zvodipa pamazuva pesa apo tachiwirirana tichingowirirana chete chingowabvunza kuti saka tichaenda rini mukuwirirana here nezvinhu zvenyu kuti tigone kudzokera kuna Sekuru. Tisvika tazoita sei tazosvika muzuva ranhasi. Kwewe Munin'ina wanga zvanga zvakamira sei upenyu hwako kubva pamakabva panapa paSekuru? Taingonetsana nawo mukoma vachiti wose wakazobvuma kuenda nasiso wako uko tikasvika kumba usi kugara tichasvika ndichakuuraya but ubva ipapo svika tidzoke panapa zvangu zvapera zvavaitaura uchiri mupenyu hausati waurayiwa? Wangu kutaura kwokuti semunhu agumbuka semunhu andingaita sei abatiwa pepei saka anoti taura mashoko kutoda kutota sei ekuda kuti chichidzira asi pane pasina plus nemuti wanga wapiwa naSekuru uye hapana kwavaizomboizviita. Saka nhasi manyatsowanzo wachireurura sine menyu makambotaura yakasiyana nekutaurwa nei? Sine menyu ndianizve? Mandebvu. Ko Banda yakabva kupi? Banda izi Banda Mandebvu. Sekuru wenyu waya Banda ataura mabasa akatoti ane imwe timu yada kuuya nayo yebhora kuti alright usati adzokera naSekuru hadzi pane mumwe ari kupenga naSekuru wamakarombesa? Ndakarombesa ari kupenga mani mane makuru mangani? Mwana wake ari kupenga. Mwana wake asi akakanganisa mhiko ndidaira kudaro. Okay, saka imimi mama kuti vanhu vanofanira vanhu vanenge vakaona upfumi hwenyu vakuuya kwauri vakubvunza kuti munozvifambisa sei? Mune zvinhu zvazvinoita mukurukura nemazvinotangira mukuwadzana matenge tiri umu. Saka ndipo kuwadzana tiwirirana chingowirirana ndobva zvionawo zvatanga kubvunzwa ndikati ndoma nyaya dziriko dzinofamba dzakadai so iye ndibva zvichiwa. Okay, ndobva ndamuita sei vamutambidza. Saka akabva akanganiso nezvaakaita. Saka vanzvadzi muda kuti chii kune hanzva dzenyu pazuva ranhasi? Ukana wemunhu adatobira kuti ini chandingoda hangotaura toda kutongotenda nezvavangoita kuti tangokwanisa kuyanana nekunzwisana nekutaura kwaita hungu zvingabate zvikarwadza asi pasina chekuita sei chekuita ndechekutoti takutochemera kuti zvavatoita izvo zvindo zvikuru
kuti tigone kuita sei kusunungurwa. Asa munzo waita Banda ndidavaura yamaina baba. Ya ndikuzvinzwa. Ndikuzvinzwa zvinorwadza. Kurwadza zvinorwadza asi chikuru ndochongoti totenda nokuburikidza kuti zvacho zvavaishandisa zvacho nhasi vazviita sei. Pazvikuridza. Ndoda pamba pasina taitongozoti tese tiri kungoita sei. Tinotongoteerana apana. Tikungoteera kukaita baba namai. Saka mazano uri kudya Munin'ina? Ani kudya sadza, nyama, madrinks ndakumwa ndichadya chikafu chavo chavaindipa. Oh. Alright. Banda wemashoko amuda kutaura yokumhuri yenyu ndekuti tichidzokera kuna sekuru vachipedza dare. Mashoko andira kutaura kumhuri ndongoti tigare pamwe chete tichiwirirana. Kubva nhasi zvichienda kumberi. Tichikumbira kuripira pane zvezvakaitika. Mashoko angu Pena wakamuriro here chicken marodhirana nembudzi nemombe kuti aiwa. Vanouya. Mazvinzwa? Muri kutyeko muri kubvunza. Naye uda kuramba huku tinoya tosikotora isusu zviri. Funga timbudzi 215. Atichatanga tamboona kuti ingachayo kana 5 ipapo. Mushure mezvo wambosarenda zvipfuyo zvazvingotanga kungowawa zvega nerizvi. Handiti. Aiwa sekuru varipo sekuru vanokubatsirai. Handiti. Sekuru. Tadzoka kudare renyu. Banda vauya zvinhu zvavo vauya nazvo. Aba chakuyamba muzukuru kana waita zvinhu zviri pasi pamwoyo wako. Hanzi nasekuru chekutanga ndinokutenda kana waita zvinhu zvako izvi nemwoyo wako wese, mwoyo wako unoda kuti ugare pamwe chete nemhuri yako zvakanaka. Sekuru anokutenda neshoko rako. Unonzwa? Wazvinzwa here muzukuru? Ndazvinzwa sekuru. Kusununguka kwako ndokusununguka kwemhuri yako. Hanzi izvo wakabata wega nikasipo. Hanzi nasekuru kusununguka kwako ndokusunungukawo kwemhuri yako. Nekuti pawakanotora zvinhu izvi sekuru vanga vasipo. Mumafara? Rumanzwa here mashoko muzukuru? Rumanzwa sekuru. Saka apa zvinhu zvako zvikusara pano zvikushoka pano. Apa zvinhu zvako zvakutosara panapa zvichapiswa panapa zvakare nasekuru. Ndinotenda. Mumafara? Warinzwa here shoko iro? Mashoko tukumanzwa. Chitaura shoko rakupedzisira pazvinhu zvako. Chitaura shoko rekugumisira pazvinhu zvako. Asi mataura ndangoita kuti zvichasara pano ndofunga zvazvinzwa kuti zvikusara pano. Saka naye sekuru iye anenge aichengetedzeka here Banda asi ndinomugadzira. Ndakumugadzira manje kusiri kuromba. Kumafara? Uruvanza here mashoko muzukuru? Hanzi usatye hako. Sekuru achakugadzira zvese zvauri kutya kuti vamwe wako waimbopambidzana nawo vakuchikugadzira zvisiri zvekuti vakukurombesa. Tiri papo sekuru ndotokumbira kuti pakumugadzira kwamuri kuita sekuru ka itogadzirai zvokuti sekumbotaura kwamboitwa namukoma aiti pamwe anogona kuzoita pfungwa dzokuda kudzokera futi kupi kuye. Saka izomugadzirai zvokuti akangodzokera kwakari kuko kuenda ngaateere uko kandani vabereki. Nokuti achada kuvaredzwa futi ka mugadzire zvokuti asazibate futi. Kana kamidzi zvake nekamidzi zvisatu ka asambofe akabata kana ada midzi ngawekunu. Chabwino. Kozvipuyo sekuru tinoda chicken ke tinoda marodhirana. Izvo zvemushonga akagadzirwa zvinojika. Hanzi ndezvemushonga hazvo asi zvinge zvakutoda kuti zvitange zvagadzirwa zvakagadzirwawo. Unoda pakanonoka kugadzira dzikufa dzese. Hanzi apa akangononoka kugadzira zvese zvinofa. Aya ari kuzvinzwa tiri kungomubvunzirawo. Ameno imi Banda pamwe tiri kukutungamirira zvamuri kudawo kuti sekuru vakuitirewo ndezvi. Ndinonga ndinokutaura kwamaita ikoko ndokonga ndiita kuti chemo kuti zvipfuwo zvangu zvigadzirwe zvisaparara. Zvisinei kuti zvakanga zvine zvimwe zvazvanga zvinazvo asi ndada kuti zvingochengetedzeka. Uyezve nehama dzangu dzandaiwadzana nadzo idzi ndaingokumbirawo kuti pandichazouyawo nemumwe chete andichauya naye kana vaviri vatauya naye. Wazouyawo wazozvionewo kuno kuti tiziva vanhu vanowadzana tigare zvakanaka. Nekuti apa izvezvi vanogona kungondipandukira kuti iwo ndo wachenjera.
ya zvakanaka izvozvo muzukuru kuti iwo vakachena ukama hwenyu huchasimba asi iwo vakachena iwo vasina kuchena vanenge vakutoona kunge wangoshovafumura kana kuti hauchawafariri saka ukauyawo nevaviri vatatu uchaonawo pamwe munenge mamuri 10 uchaonawo hauchatambawo nawo hauchafambiwo uri wega Kobanguru waka remadza hausinoto wauzosari ndo hani muri kwa ukame muri kwa kumakata sekuru kumakatero akwari kumakata sikuna kuna makata wazvinzi wabanda hanzi kwauri kune kuri kumakata asi kuna sekuru ako kusi kumakata zvakwauri wewe hatiri kechiona kuti ndichataurirawo nenzira yepi yavanogona kunzwisisa kuti haina tokupasa mankwara vabwere navo sekuru anokupa mushonga wokuenda nawo kuti udzoke navo bozoona kabhanda kana hanzvadzi yako iyi isingaroye yakapiwa mushonga wokuti iwewe nekusimba kwawanga wakaita uye panapa chinozotadzisa kuti sekuru mukoma bavankuru vawakaremadza gumbo upiwewo mushonga wakaita sewewe vauye panapa chii paana vatouya asi ndaida mboti ivo vasatouya aya shamwari dzangu dzamadzangu dzindatamba nadzo uzitange aiwa ipo vapana ndangoti zvanga zvangosarira mudare ndati pamwe unogona vangoita se wangosvika manotara baba mukuru ngavaite se ngavapindewo futi apa vasarendi handiti aiwa hava kuya nawo kana ndionotosarudza unoona ine inonzi Tasvu kana ndichigobora nogobora namidzi nokwa midzi yako naakakupa apa laki rako rokuti munhu akakupa kwakatora akaparara dai angari mupenyu aiuya futi pani apa yanguva nyaya yekuti takudawo wakapawo kuti wauye paponi ukumva nziri kumanzari mashoko muzukuru changu ino wanzwa murapa zvanga achimba ati kuromba kunopedza mhuri wamuzwa achimba muzwa kamukomana akachimba kuti kuromba kunopedza mhuri unada kurere futi kuromba kunopedza mhuri kuti wasarenda futi kuti wasarenda ndasarenda apa ndaziva kuti Tasvu muri wahombe saka ndayakazasarenda saka ndakuchida kuti ukama zviyakasarenda handiti enda potore nguva ichena usungire zvinhu zvakizvo aisega asunge ma nyaya nekuti menyewe zvinandikuvanza nditatetesa ndisakuita zvinhu zvavava ubva wasunga saka pawakati hazvina sikubvunza kuti kamukedu kasara kubereka ke akandukanga vakubvunza saka wakakati ngavazoti kabatiwa naTasvu aunzvenda handii saka zvakanzi chimani zvakanzi saka imuda kuti tiende kupi ndakati da kuti tiende kwaTasvu netashauri unotasvauriwa ya but zvinofadza dzimwe mhuri dziri kutadza kusvika pakadai chokwadi nokuti kana panzapa kana mwanga aita rubvunzo aishedza kuti aiwa mune ushingi aiwa ushingi wamakaita mune ushingi nakati kana watodena mangwiriro watokwinya nokuti wakada kuti waudziwa wodududza kudzokera kumashure hapana zvauri kuita nokuti pauchati waudziwa semaudziro ndakatoa nasekuru ndodzokera kumashure tunhu tedu tichaita sei tichavaudza ndakubva ndatorowa inini wacho nokuti ndingaudziwe ndiwangwarisa waita sei wamhanya saka mai unotoona kuti kana watodena utoona kuti watokwinya kuti kusvika patasvika nasa makatanga kuya rini zve pamakatanga kuya kwasekuru Tasvu akatanga kuya gore rakapera muna January saka gwani January to January aiwa makashinga zvino vamwe vari kuchema Sunday to Sunday zvimai utokwinya hazvikwanisi kuti zvipere vakangoya kwasekuru Tasvu musi weSunday vakadzokera next Sunday achanonga kundifonera vachiti vane raunzi sekuru vako hanzi sekuru vako zvotoda kupwinya sekuru vako sasekuru munhu wandirwa nini nevanhu saka ivo vakada kuti nini zvamundingoitirwa panguva yezvipereka hazvinopera saka unotofanira kutoita patient yakatosimba kuti zvinhu zvako zviite sei plus nhamo dzacho dzine dzakasiyana siyana zvamwe zvogona kuita 2 days
vamwe 2 weeks vamwe 2 months handiti ka unotenda sekuti ndima makutaura uyu ada kupiwa mushonga kuti ageze uyu ada kupiwa mari ita $20 yekuti anotenga huku 2 Banda. Yeah. Okay. Aje ateste aone kusiyana kwakaita nehuku dzake. Mutasire 20. Ndikonotenga sipa wache chipeki chake china mushonga. Ayanzwe kusiyana kwehuku dzake nedzidzi. Okay. Anzwe test kuti dze mushonga nedzidzi dzakasiyana. Yeah. Kumarita 20. Yeah. Mari ukatenga huku. Asi ndinotora zvimwe anzo. Ndatora nebhazi. Kwenda kutotora zvimwe. Aba bachabatika amagetsi kubata kuti amendo kana uri murume. Saka dati achienda panze apa iri pana shira anopiwa mushonga ika. Alright. Kana kuti anogona kuzombomira ndozogona ndova ndomugadzire sei. Alright. Semunhu pachapiswa zvinhu zvake. Alright. Yeah. Vanoda diesel. Diesel kubisisa. Pauna here kwanza. Jana. Ndio unogona kubata kamera kwenda ruswa drum. Enaona tukaswa moto diesel drum. Utatuya kana kasunza
Mira hapa, hiyo pita hapa, uimbe imosi. Hiyo bata isosho. Anzichinja nayo zikuru. Tifuna kuti zvinhu zvapanda zvichitsva, zvina kurora kuti zvinhu zvapanda zvichitsva. Banda tinaye zvinhu zvake zvikutsai. Zvaya kana tumwe maplastic, nonga maplastic
Yeah, bwino. Zvakanaka vazukuru maita basa. Kutenda sekuru. Ndobona panze zvano ananyambira. Wada kuyambira bude yenyu panze. Ndikane madesi panze. Chabwino, imwe tsapano mukugona popano ate mama chibesi kuti pasowa mankwara yakutsudzuriwa palibe mankwara mpasowa usiku kuchengati munhu kufuna kupanda chitove yake Zvakanaka Banda nemhuri yako nhasi muri kurara pano sezvo kunze kwadoka kusvika mangwana kuseri mopiwa mishonga yekusunungurwa iko zvino kwadoka tikwanise kusunungura inokupai mishonga hapana mushonga unopiwa munhu usiku handi mazvinzwa kumva fara uri kunzwa here shoko iwe Banda nekuti Zvasekuru zvino ndiri kumushando maoko ai zviribe nchito izvo aiwa izvo hazvinazvo basa kutsudzura mhuri na mushando chikuru chani kusunungura mhuri yanga wakakanganisa nekukoshesa kuenda kubasa rako chii chinokosha zvese zvakakosha singotiwo mhuri inenge yasunungurwawo ukowo kuti mhuri yacho izoraramawo inenge yakuda kuti nekuti izvezvizvi ndizvisvika kuya kunoku atingoda zvinhu zvinga hana zvavasazvaa okay achabwino zacheza panza alright unozotaura nesu panza kana mabuda panza toona tingakubatsire sei kubatana nenguva dzekubasa kwako chabwino ndobona panza zvakanaka sununguka ini musununguke mubude panza iyo chikwenda panza chifuna